dara mamunda zviso zvandire chokwadi tikaipa chabatwa nemhosva Mwari aribatsirawo. pamusoro changamiri mamunda nemakurukota awo todarire ini ndoitwa Charles Chidziva ndogara munzvimbo yenyakatsapa mudunhu inonzi Charles Chidziva ndogarawo munyakatsapa. pamusoro echangamire ini ndoitwawo Blessing Chidzinzwa. Takatengeserwawo munda wemhuri ndiCharles Chidzinzwa. Kutaura kudare izvi munda wakafenzwa pakutocherwa main house kuti isusu tizoziva kuti munda watengeswa. Akaenda nevanhu wake kosuma kwaSabhuku kuDzunga, iye wakabhadhawa 4,000. Saka tauya kudare mambo Charles Chidzinzwa. pamusoro mambo mutasi changamire nemakurukota ndichida kutaura pamusoro penyaya iri ndikupokana nayo yekuti ndakatengesa minda handina kutengesa zvisachi. Iyi inyaya yawakandonzwawo yese handina kutengesa, asi kuti ndakaonawo patina inoti irikuda kuita zvedevelopment munharaunda muno ichiita zvezvikoro nezvipatara. Saka ndakangoti paminda yangu ndakangoipuhwa nababa vangu. Saka ndakati tinogona kushanda tese munoita development tichibenefitawo tichiwana mabasa tichidaidai. Tichidzoka panyaya yekuti vari kuti minda ndeyefamily, zvakaita ndezvekuti muna 2011 baba namai vakatanga kunetsana. Baba akati handichadi mudzimai, ndobva nyaya yatongwa kubva padare repasi raSabhuku kukwira kuna Ishe Maunga ikasvika kuna Changamire mutasa wangu wari kwamapara. Vakazotaura kuti iyi handigoni pane marriage certificate. Saka marriage certificate inodhirwa neHigh Court. Saka zvakutoda High Court ndipedzise nyaya. Saka vaenda kuHigh Court. Saka yakatanga kutumirwa masamoni kumba uko, akutumirwa mai kuti tiri kudai kuti baba vati havachakude, pindurai in 7 days tinzwo side renyu. Saka vanin'ina vangu ava namai vangu vainawo side ravo vakati mai siyanai nazvo sezvo makabata muchato wenyu imi musaende. Vakatumirwa yechipiri vakaignora. Yechitatu zvikanzi come to Harare without fail kuHigh Court. Ndobva vazopa mai mari yebhazi pavaenda kuHarare mai. Saka washikonzi muchato wenyu takanzura nekuti takakupai nguva yekuti mutauro zvamunotaura asi hamuna kuuya makaignora. Saka zvamuchaita imimi tatokanzura muchato, imi muchidzokai kwamutare. High Court yekwamutare ndoye ichakutaurirai kuti zvekuita kuti movha rini pamusha pemunhu nekusheya property. Saka High Court yakabva yazoti mai ngaatore movable property yese, baba ngaatore musha wake neminda, osara nemusha wake neminda. Saka mai vakabva vadeclare kuti vana ndewangu ndikuenda nawo, handisi kukusiyira vana, ndingatokusiyira uyu first born ndiye mwana wako. Saka baba akati zvawandisiyira iye hapana hapo chakaipa. Saka zviurira kuti chikamu changu chandapuhwa nekoti ichi automatically ndakupa iye, sezvo ndaane umwe mukadzi kutsonzo ndaane umwe musha. Saka iye ndiye amuridzei panapa. Saka baba abva ararama from 2011 kusvika 2024. Saka vanin'ina vangu vaona kuti baba vafa, vakutanga kuti tikudawo minda ndedu. Zviri kutonishamisa kuti zvese izvi zvakaitika mumashure vari kuzviignora here, kana kuti vakutora advantage yekuti baba afa vachiti vamwe vanhu hatichazivi here procedure yakaitika kumashure. Ndozviri kutonishamisa kuti izvi ishuwa here zviro kana vanhu havasiziva here. And time yazvakaitika pakaramba namai nababa vese vanga vava vanhu vakuru vokuti vanga vatoroora vane vana vavo. Danga ari mwana akaenda ine 5 years kuti angasati akufunga zvakanaka, but vanga vatone mhuri dzavo. Iye akaripota nyaya yayo, anga atorinowo turumu dzake dzadziri musha mababa imo, akatopwanya
abva aenda namai aibva apuhwa ngiri pake panyowani nemission farms. Iwe mai wako sezvaarambwa hatichaiti kuti timupe pamwe pougara. Iwewe tochikupa pougara kwaSombo gosichengeta mai wako ari muzita rako. Saka nanhasi une nzvimbo yake yakapuhwa yaari kutoisawo vanhu. Handizivi vangu kuti waruwirana chii asi wakatoisawo vanhu. Ndikushamisika kwangu wakunanambira minda yangu nenhingiri zvandakapuhwa ndibaba vangu. Handisi kupanzwisa kuti vari kuedza kuti chii. Pamusoro imambo ndoitwa Blessing Chidzinzwa. Uyu mukomana uyu ndiye akadzinga mai pamba. Aishanda kuHarare kuDelta. Aibva adzingwa basa abadhiziro. Ndiye anga ari head mechanic. Adzingwa basa isusu tatiri nemisha yedu. Saka adzingwa basa kwauchiuya pamba babanga nomumwe mukadzi kwaanga ari. Uyu kuda kusara paumba ndiye aiti mwari baba kuti dzinga usare uripo. Kwaudzinga mai uyu mumatakora kuenda naye kwaSombo kuti kwirai muende kusha kwenyu. Isusu tofonerwa tiri kubasa. Kwausvika uyu akakiya musiwo mai kurara mumaraini. Toenda kupolisi komangara kuti uyu urudzinga mai wakakiya musiwo. Tomutera kugadheni uyu arudiridzawo. Tikauya naye tikamuti vhura musiwo mai apinde kwakuramba. Pataenda kupolisi vatanyorwa tsamba tikauya naye tikamupawo. Abva adzosama kii. Zvese zvanotaura hanzi takazoenda namai tinoende epistakura tine vana vedu emusha yedu. Kwauri inini ndakapwanya kumba yangu kuti nditi mai ndiwakire mai. Hatina udzingwa ava vakomana vesomba kumabasa. Saka iye chaari kuda akadzinga mai vararombe uyu. Vautengesa minda handike kutanga vakatanga kutengesa wekutanga akabhadhawa 700 munhu iye takamudzinga. Tamudzinga izvo zviizvi zwana iri wakauya kopiwa 700 yake ndiye uyu. 700 wakabhadhara uyu wakauya vari 2. Umwe wacho akabhadhara 300. Zvari kutaura manyepo. Akatengesa minda uyu zvokuti hanzi yedu raita development partner isina kanzuru isina chinyi. Wakambozviona kupi development partner inoaplya yopiwa permit yekuti minda ndeyedu hatina kudzingwa isi pamba. Baba paakafa ndakabvunza kuti nhaka minda inotengeswa here panhaka. Kazi minda itengeswi munhu minda ngeyemunhu wese anoda unorima. Saka chaari kuda paminda yayo anga akawakawo foundation yake pamba pababa. Ngekushaya mari kwakopinda mubedroom unorara mai nababa ndimarurara taura kudai. Saka tinoshaya kuziva kuti paakazopiwa nhaka iyoyo yeminda ndibaba wari 2 ndepapi. Baba. Kamzuru. Antorawo. Ndazwa paya pomati sumukai. Pane maproject kudiniwo makaye. Unoziva kuti pane nyaya ndepekuti makainfoma vamwe here kuti ndizvo mauda kuita. Iwo hawazi kuti handimati pane maproject mataura. Nyaya ikuitika ndeyekuti kubva zvakaitika zvese izvi muna 2011 hatina kana lingi nevafanavo pese patinongosakana vanenge vachingopfuura zvakaita vachingondituka hauna chiro nyange pamagadhari hauna chiro chichi. Ivo nababa chaivo vakusangana naye muVasomba vanga vasingamhoresi vachingomtuka zvavari kuita. Havana kana lingi zvavari kunyipa kuti kwazi minda ngedu haisiyawo minda. Vanga vasingatori nababa vacho kana kwaigara baba vacho vanga vasingakusvika. Vanga vasingakusvika. Saka chavo chacho vari kutonyepa. Baba vacho dai vakapedzerana nababa vakazomira sei kuti baba afa. Avo havatitoripa vakakandirwa muchato vakabva varubva namai nekuti vanzi namai ndewangu. Saka baba vati wandasara navo ndini wandakupa minda yangu. Wabva waenda kwawakaenda uye abvapuhwa pekugara vamwe vacho vanga vatsvaga mastenzi muVasomba. Saka zvavatotaura zvokuti vaziye ndakatora makii ndakaenda kupolisi. Saka ivo vakadii kuramba vari pamba. Chakambovasimudza chii pamba ipapapo. Saka baba akasiya gowa minda. Baba akasiya gowa musha wake zvakapuhwa nekoti kuti musha neminda akasiya apa inini. Noni ndini ndasiyiwa ndinaye. Right. Iyi nyaya yekutaura yedivorce yevabereki yakaitika here? Tora mapepa. Dubhuza. Simukai pamwe. Inini. Simukai. Divorce yekutaura yakaitika here? Gongo.
Zvakaitika ndezvekuti uyu paakabva kuHarare ndo pakatanga kunetsa uyu namai. Handina kuti chii chakakonzera kuti mai navo varamba. Reason yekuboys tasikachagaripo. Ndati zvakaitika here kuti mai nababa vakarambana. Vakarambana. Varambana chii chakaitika? Takatsvagira mai pekugara. Makatsvagira mai pekugara. Makazotsvagira mai pekugara zvaita sei? Property yakanga yashayiwa yakanga yaita sei? What had happened? Hapana property yakanga yashayiwa. Aiwa. Mutemo unoti mukadzi nemurume vakarambana vanosheya property. Saka uri kuti herewo paproperty yakanga iripo kusvika imi mukure kudai mese mai wenyu kwakuzwa murongedza bhegi kwautobuda kokuenda haikoti haina zvayakataura nenyaya yeproperty. Wakazitora imamuzepo wakatora masofa. Aya wakazitora chii? Mamivhables. Mudii? Mendi. Wachibva wadii? Ndobva waenda. Ndobva watora ndobva wadii? Waenda. Handizvo. Meaning kuti mai share yake yemarriage wakatora. Ndizvo here? Mai waenda imi muhamadii. Isu takangosara kugara patati. Tata kugara muGoldquays. Aiwa. Pandokubvunza uruzive pano. Imimi pakaenda mai makasara mumusha here kana makabva mabva mumusha? Takanga tatofa mumusha. Makanga mabva mumusha handiti? Meaning kuti mhane kwenyu kwamamagara muina. Tataka. Saka which means hapa pangosara baba namai. Imi mese mamusipo. Tatisipo. Saka nhasi zvokuti kuti iwo kana uine kwako hauchiti pamai nababa paya wakuti ngepamwe ndiripo zvinobva papi? Tuzwawo yakuti vautengesa minda. Handisi kutaura nyaya yekutengesa minda. Ndiri kutaura nyaya yeownership. Pakafa mai yanga abva kare. Saka mai haasimo muequation yepamusha. Because wakatora zvake wakaenda. Meaning kuti zvinhu zvakasara zvisi pamusha maimmovables, dzimba neminda ndizvababa. Ndizvo baba wakazozvipa kuna ani? Haana munhu wakafa. Because pakaitwa zvekugoya munhu akatati potesi. Ndiri kubvunza ndati baba paakafa wakapa ani? Alright. Pamakaenda namai imini akasara achigara nababa ndiani? Baba anga asikachagari. Baba anga anomwe musha. Anga anomwe musha. Baba anga anomwe mukadzi. Saka izvo baba anga anomwe musha nomwe mukadzi. Akasara akachengeta apa ndiani? Akasara akachengeta ndiCharles. NdiCharles. Ndiye akasara akachengeta. Yakachengeta. Saka Charles panga ari kuchengeta imi mamuti ari kuchengeta zviro zvaari. Zviro zvababa. Aiwa. Let's be fair in life. Let's be fair in life. Charles muri muti irombe. Asi rombe ndiro rakasara rakachengeta muswa basa wababa wema kuti ngewe Yunasi. Charles wekubamira, Charles wekuba diesel. Ari head mechanic kuDelta. Ndiye yako kukanganisa kugara kwa mai nani? Na baba. Ndiye akonzeresa kurambana kwani? Kwa mai na baba. Mai na baba warambana, mai waenda, baba waenda. Charles wovasa rakachengeta yake musha. Wamwese ndobva maenda kwenyu. Kunoti imimi. Ndizvo. Imi kwamurugara kwamakaenda ndiko kunoti imimi. Ndizvo here? Dai. Yes.
because ini chandoziva panoramba navanhu vachishare property, umwe naumwe anotora yake wesarani yake. Chinokuti imimi muite right nayo, chikuti muite right imimi yekuti muti imimi pakabva baba ngepenyu chii? Because baba akanorora umwe mukadzi kumukadzi ye wababa akati mushange wababa kange wedu nababa munoti ndizvo ndikubvunza aiwa tinobatsirana kuti baba une mukadzi wake ndimataura kuti baba vakarora umwe mukadzi handizvo akugara nomwe mukadzi kwanga arugara nomwe mukadzi handizvo, asi baba apa handizvo imimi mai wenyu haasi china chake ba vuko zvake wakatora ndizvo harizi. Saka pakafa baba wenyu chamaifanira kuita imimi kudeclare estate yababa kuti imimi muzokwanisawo kubenefita. Estate yaifanira kutanga ita sei yadeclarewa kuti baba paafa zvinhu zvangainazvo angaine minda 10 nedzimba 4 nezvakati handizvo. Asi zvinhu izvozvo zviripo zvichasheyiwa sei? Zvobva zvatorongwa negwara, zvobva zvadii zvasheyiwa. It's very unfair kuti uti iwe uri kumba kwako, uri kurima minda yako, uri kugara mumba mako nemukadzi wako nevana vako, handizvo. Then there is someone ari kuchengeta dongo ramai nababa neminda yamai nababa, handizvo. Wouya iwewe wotaura kuti iwe uri kungochengeta ko dongo ramai nababa uri rombe, uri kugara pano nekuti hauna kutsvagawo, hauna mari yekuti wokwana kutsvagawo kwekuwaka. Asi chinhu chacho chaakachengeta ichocho chaari kuitira urombe hwacho ari uri kuchidawo futi, uri kuti ngechako. How can you say someone irombe akachengeta chinhu chauri kuda iwe chauri ndechako iwe? Wataura nemuromo wako kuti Charles irombe. Hatitotora hosina kutaura, wataura iwe kuti Charles ichi ndizvo wataura. Asi rombe irori ndo rakachengeta minda yakutsvitsai nhasi pano padare. Saka muri kuti iyo ndi Charles akachengeta musha wenyu neminda yenyu yababa wenyu. Kuti asatengese nini? Asatengese iye chake chii? Because imi mune kwenyu. Ane imba. Ane imba yani? Iyo yababa yamarugara. Ndimi makamupa yani? Handisitaka. Saka munotani chii? Hamusi makamupa. Saka hapana kwa so far kwa munhu hana chabenefita. Imba yarugara ngeyamai nababa. Iwe unokwanisa kungogawo mumo. Saka chake hana. Because imba yarugara yamai nababa ngeyemhuri. Kana munhu ari wemhuri, it means nemba yarugara ndeyemhuri. Saka Charles hana chinopa. Andre, now let's be fair. Charles akakuchengetera imba yababa wenyu neminda yababa wenyu. Asi iye chake nemhuri yake, nhasi akamwina nemhuri yake uri chako chii? Hapana, because muri kuti ngezvenyu. Ndio saka muri muti irombe, because arugara mumba yababa namai. Ari kuchengetera minda yenyu imimi. Warombe mani. Because daima musina basa nemushauri neminda iyi. Handisi? Mudaima ngumusiya rombe richimboita zvaraita kutengesa kana musha wacho. Muchingoti irombe siya yameno takarisiyira musha. But kuya kudare kunokuti midzi mune interest nemusha. Saka handizvo interest yenyu ndeye musha here kana ndiye kuda kuita mari nemusha. Where is your interest? Wamugara kumarizera. Mutamsi. Kwamuti kumusha ndo kuna Charles. Ndio kuna Charles. But kuna Charles hamuna kuwaka. Makawaka ku township. Yakawaka.
kubva madii mawaka takazotora marata nezvidhina kuwaka kubva maputsa. Kuputsa zvinorevei? kuti ndatama Kuputsa kuti kuti ndabva handiti. Saka nhasi uda kudzoka kudini? pane ava wasati Saka iwewe usati ava wanozvimirira. Iwewe pachezvako wakatama husipo baba. Wakatoti iwe husipo. Ava nechekutaura wasina kwawakawaka. Handiti? Ndio wari kuda handiti? Rega wataure wega usawataure. pamusoro yechanga ini ndoitwa Admire Chitsinzwa. Ini mukomana mudoko. Pakaitika nhau dzeminda idzi pazvakatangira ini ndandichiripo kusvika vabereki varambana. Mubereki akaenda, mai akaenda. Mai akanzi atore zvinhu zvake, hapana mbobuda nhau yekunzi chasara munda taakupa Chausi. Iyo nhau iyo hainombobuda. Then zvadaro inini ndakazotokwanisa kutsvagawo hangu pokugara. Imba takanaka tazvipira kuti Charles ngasare nemba. Asi minda indogara kutownship asi handina pokurima. Saka nhau yatinayo ndeyemunda kuti aiwa hausafanira kutengesa munda kuti sisi todawo kurima. Nyangwe tisi pamba. Kubva pafa baba namai wakamborima here munhu? handisati ndarima. Saka wada kutanga urima nekuti watengeswa? Asi ndakatombouya. Ndati saka wada kutanga urima nekuti watengeswa here? Aiwa, urongwa tinetinawo. Ndopandiri kutaura ipapo kuti ndopamuita challenge. Handi urongwa hauchengetwi muhana ba. Unoiswa panze, woiswa mapepa, zvinhu zvese zvoiswa zviri pachii, zviri pamutemo. Because you right now, it's your word against his word. Because afa ina baba ndiCharles. Chinotiwo utiwo baba hanotaura Charles ndakupa zvese zvako chii. Nawe kuti baba angagara kutogara nyaka dzake. Aigara kutsonga. Then Charles ndiye akasara panyaka dzake ipapo. Ndoko akatofira ipapo. Endi panhaka pacho pakatobvunza zvese zveminda because minda iyi haitengeswi, ada ndianorima mhuri yasara. Akataura izvo ndiani? Zvakatawana nasekuru panhaka. Sekuru anouya pati kupa minda yepachidzidzi. Sekuru yake sekuru akutengesa. Uya kutora yenyu yepachidzidzi kuti usatengese. Iyo yake yasekuru kutengesa. Sekuru yenyu ndiani? Vana sekuru ndana musuka. Angaudzwa nani musuka izvo? Zvanga akazvataurwa panhaka ipapo. Sekuru wako ni sekuru kwamai here kana kwababa? Ndio kwababa. Kwababa. Ni sekuru kwababa. Because nyaya iripo yenyika ndokupa mutemo zvawo it's so fun. Do you know kuti mazuva ano ine ndikarwara ndikachengetwa nesmall house izvozvi ndiri panapa, ndikatorwara ndikachengetwa ndiri kutaundi, kumba yangu yekutaundi ndimai nini maikuru voti ndinoda kugara kuchengeta musha wangu kuruzevha. Ndikarwara ndiri kumba yekutaundi ndichichengetwa ndimai nini, pandinofa imba yekutaundi yaya mai nini. Muziva ndo mutemo wako mazuva. Ndoza ndidini. Ndoza ndikubatsire. Ndoti muone. I'm trying to give you a picture. Yekuti muone. Kuti izvozvi mai nini ari kuchengeta baba ari kurwara kutaundi. Muimba iyoyo ari kugara nababa iyoyo. Baba akafa. Mai nini ndiye atomuridzi weimba iyoyo. Mai kuru ari kupi?
akachengeta chikuwa kumusha. Ndokupa direction, ndokuta kukupa kuti andika mukona point yandida kuwedza kutaura handei kuti ndikuti don't victimize this guy for looking after property yenyu, but sit down with him, mumupa pake as family, mupe pake panotani iye woita urombe hwake ari pani pake, then the rest andizvo muchengeta chamuri chechi ndechefamily. Kana kutosheya garai masheya, chirikutadzisai kuti mugare masheya emimi kuti ichi chanhingi ichi chakwe ichi chii, because izvi zvekuita izvi combined effort yamuri kuisai kuti chiro chamai wedu chatengeswa. He is also a claim to that. He is mwana wafuti wamai nababa. I'm sorry, Chana. You are kuti kushare mina. Takaenda nasabu Nyakatsapa. Tikasabu Nyakatsapa ndo nyaya yatina. Sisi tafunga kuti muuye tishare minda yatina. Sabu Nyakatsapa posho akauya. Tikauya kuna Charles. Ndiye akatoenda sabu Nyakatsapa kuna Cha. Kuti ndauya na wakomana wane nyaya yawe kuti mushare minda. Ndo bharamba. Tubataenda nasabu kuuya kuminda kuya tikamuratidza. Tikashare asipo. Kandoma yakagumira yeye. Takaenda nasabu. Zokobate kupesera kuti makashare asiri asiripo aramba. Saka makashare. Ndakubona yeye padito yeye yakadzunjuka zviro. How can you share chiro nemunhu pasina? Ndiyo takati chibatsirwa nasabu. Tikapane pake. Pake tikamupa. Hana sabhuku makazomubvunza here, sabhuku makazomutaurira here kuti Charles pako ndeapo. Takatosiya tamutaurira sabu. Ndati sabhuku wacho akakutaurira kuti ndakazomutaurira here Charles ndakamurakidza. Ndikutaura kamai. Is why this is a family matter. Hainei nasabhuku bai. This is a family matter. Munuzwa? Musaremedze sabhuku ba. Ninyaya isiri yake ba. Sabhuku anotonga only virgin land, vacant land. Ndo yaanotonga. Land ine munhu kare, vanhu vacho ndo vanodecide zvavari kuda neland yavo. He only comes in as a witness. Because mukanditaura kuti mimi makatonga nyaya mukabva matoshare, Charles wacho hapo. It's a very awkward arrangement. Alright, pamakanyora pacho tipei. Because kana makashare munofanira makanyora napasika. Pamakanyora pari papo. Saka makashare verbally. Akatati sisi tinombo sabu. Ayo. Sabhuku neta umboni. Ko sabhuku alright. Kana sabhuku akafa. Umwe witness ndiye. Zvinhu izvi pakudisemo, zvinhu izvi pamwe ngezvenyu, ndini munodecida zvinhu zvamunoda on this thing. Asi whether muri kuwirirana kana hamusi kuwirirana, andizvo munofanira kutsvaga kuti munosvika pekuti munowirirana zvinhu zvenyu zvifana, or else hapana chinofamba ba. Because already chiripo pakati penyu chinoratidza kuti hamuwirirani ba. Charles nemi hamuwirirani. Ndochokwadi. Imi muri kagroup kega, Charles ari ega. Ende Charles kutaura nyaya kuti musawirirane naye, inyaya kuti makaenda namai, iye akasara nababa. Handizvo here. Ndo nyaya yekuti musawirirane naCharles Bau. Inyaya kuti mimi makaenda namai, Charles akasara nababa. Ini ndo panaido kukanaona kwepa. Kusitakaenda namai pa. Izwai baba, mukoma wenyu batai mazwi. Mukoma wenyu ataura kuti mai pakaramba nababa takamutsvakira pekugara. Ndo zvataura mukoma wenyu. Mukoma wenyu uyu
wataura kuti mai pakarambana nababa, mai takamutsvagira pekudini? Pekugara. Wanga ari kugara ega. Achigara ikoko kwamakamutsvagira egara nani kwamakamutsvagira? Agara namukomana ndizi. So which means mukomana na mai wakaenda wese zveshuwa kuti wandichati. Usado mauya muri watatu wadawo kuti wawamira wega sei? Pindurai. Chokwadi chabuda manje kuti zveshuwa mai pakarambana nababa. Makatorana na mai mimva maenda na mai. Charles Vasara ari paumba na baba. Ndio point ilipo. That's the truth. You can try to run away from there, but ndo chokwadi ichocho. Kuti mimi you chose your mother over your father. Because makabelieve kuti mai wenyu ndiye akanganisirwa na baba. Ini ndikuona hondo iyi haina kutangira pekuti mai na baba onetsana chete. Nyaya yakatangira pekuti baba anga ane mumwe mudzimai. Hondo ya mai na baba handi ya mai na Charles ba. Ihondo ya mai na baba because of my name. Because baba anga kugara kwa my name. Handizve. Aiwa ngataura nechokwadi. Handizve ere. Muri kupinza Charles kuti Charles ndiye akakonzeresa kurapana kwa mai na baba. Asi baba angachogara pamba ere pakaya Charles. Haka baba angagara sonzo nemwe mukadzi. Saka Charles wapinda baba. Wamuru nenedzera kuti ndiye akakonzeresa kurapana kwa mai na baba. Charles wapinda papi? Because Charles watu musha wapanyika kare. Mai watotora masofa ake, mai watora zvake. Imo amabatsira mai kutakura masofa kuenda kugarira masofa. Uyai basara ne. Uyai basara ake nduduru wake usina masofa. Neurombe wake. Neminda yake. Hana hake kwekuenda. No, let's be fair. Mungu wanya kutorokoma. Let's be fair. Chino zveshuwa yes ngesha baba. Asinda kutora zvinhu zvimwe zviri zvitatu zvamusina kutarisa. Mai wenyu wakaenda, it means mai wenyu hasina claim pazvinhu zvakasara kuchigara Charles. Because mai wenyu zvake wakadii? Wakatora. It means zvakasara apa zvababa. Baba wake kana akaroora futi, it means kuti zvababa nemukadzi wake. Dai mukadzi uyu ari bonasi ndiyo surviving spouse. Ndiye anoclaima munhu mulendi because yanga isiri mai wenyu yanga isiri question baba. Papa sara baba, property yanga ya baba. Baba varoora mumwe mukadzi wake. Ndozvandikutaura kuti ndi baba wenyu handiti asi baba wenyu namai wenyu pawakarambana wakasheya chii? Property yavo. Handiti which means mai wenyu claim yake watokubvisa pamushapo. Waenda nayo ura dai mai wenyu pakarambana na baba, dai baba akadecide ake kutengesa wobvaenda kugara utsonzo nemukadzi wake, mamuda kudii? Ari kuziva kuti ane wana, asi wana ndiwo wabuda namai. Unonzwa point yangu? Point yangu iri kuti baba ruziva kuti ndakabara, asi pane wandakabara wana 6 wakomana 5, 4 waenda namai, ndasara ne1. Mataura futi mukomani kuti ndiyo yataura zve ati mai pakaenda akati wana wangu handisi wandingatokusiyira ifirst born iyi Charles asi wamwe wese ndikuenda nawo. Ende zvechiwa zvaprove kuti makaenda namai. Ndimi makaenda namai because ndimi makabva maenda kowakira mai nanhasi ndimi muri kugara namai.
Alright. Chakati Charles asari ega kusaenda namai, wamwe wese muchienda namai chii? Handina kuenda namai, inyaya kuti ndiri kubasa. Saka ukaenda kubasa, munhu akasara pamba, hazvirevi kuti munhu andichakwanisi kudzoka, nekuti pane asara ari pamba. Aya, pamba uri kudzoka here? Ndozvazvoreva. Ndati pamba kubva pawatanga kusenza. Pamba pakasiyirwa ndibaba uri kudzoka here? Handidzoki ndichirara pati ndinodzoka. Kurara ndokudzoka baba. Saka uri korarepi usi kurara paumba pababa wako? Saka uri korarepi usi kurara paumba pako? Kwauri kurara ngepi? Mweya wako ngewekuzi yatsika yamwe. We are talking of ownership apa. Kutaura nezve ownership apa. Tataura chekutanga, gadzirisai relationship yenyu. Charles newaning'ina, gadzirisai relationship. Itai chinhu chimwe chete. Fambidzanai, itai chinhu chimwe chete. Aka kachigroup aka kakashata. Mai achiri kumupenya nditi. Mai ngakudaidzei mese mugare pasi naCharles namai mese. Then decide on this issue mese muripo. Because ndikutoona mai ndiye akasowa seed yakashata. Ekukuseparate kuti iwe Sara ndikuenda neawa. Asiri mwana wamai yeye. He did this boy. Ndosaka ikasiwa. Saka iye mai wenyu mauya naye. Uri pano? Right, anyway. Mati pakafenzwa pakakura sei? 2 hectares. All in all, my hectares zvirikudaramira sei? Pane iri kumhiri iyo ingaita 1.5, then kuno hakuna kufenzwa. Uko 1.5. Then kuno kuisa pa 0.5. Saka munzi pakafenzwa 1.5. 1.5. Pasina 0.5. Pasina 0.5. Uyo wamutora pamusunga Charles. Charles. Muna mamu mutaura kudoita zvedevelopment naye ndiani? Mr. Mtisi namai Mtisi. Wakuita development yechii? Vari kufunga zvekuisa chikoro nechipatara. Chikoro nechipatara. Awa kwambotaurira here. Ava inyaya yekuti hatina nguva yatinombotaudzana kana kutaudzana nemhuri yeuko yekwamai namai vataura saka hatinongoona nyaya sakanda nekuti takazotoseparata takutoita vanhu vasina kukama kuti vaita zvavo vaita zvavo. Uyu nina anokumba kwake kwakatenga muhwasomba nemumwe wacho wechituru. Uyu bhule ane kwake kutenga kuhwasomba haisi mhosva kurongeka kwawo. Iwe kwati head mechanical Toyota chawakwanisa kuya nacho idhizi. Saka izvozvo hatingati munhu akarongeka tenga imba yake toti imhosva. Handizvo toda kuti tibatsirane because not chinhu chigarise zvakadii zvakanaka. Zvese zvatatu kuita kuti tionesane vanhu pakanaka nepakadii nepakashata. Nekuti pada kugadziriswa kuti paonekwe kuti pada kugadziriswa ndepapi. ava hana kutaura nawo nekuti pakafa baba vacho apa muna Juna vakatonga wabhuya kochalenja kuti baba hapana kuvigirwa kusonzoba kune mukati mudiko ngauye kuvigirwa kumusha kuno ndikatoti ai kune mazopinda papi pavo yekotisedza zvepababa vese namai kuti baba ngauye pana ndikati hazviiti ini ndindino ndakasara nababa ndindinodhisaida dai matoya kugara neni pasi kuti koma toita sei taiwirirana hino muri kuya kochalenja wakati mhai unasa bvumarira vaigara paboko kuti musamupepe kuwigapa isisu tiwatawigo wainasa bvukutsunga inini zvokwadzokwatonishanyira zvakavhara zvazvichaiti ndokandazoenda kundikatsanangura kuti nhoroondo yacho kubva pakaramba navo zvikanzai maininawa ndo wakazoita tekova wakatochatawo mushure mounga muchato wamaikuru wagurwa saka ndo mukadzi watinotoexpecta iye saka
ngiri patatonzi oitsamaidai DC mogo mapurisa kuti saka baba akawigwa kupi? iko kumusongo zvakapasa ndatsanangura kutsotso kune mukadzi wake kwanga agona nemukadzi wake. Ndosaka ndikutaura kuti ndikunetsana naye zvese zvamuita, asi mukadzi iye ane chekuita. nanhasi ndiye anga akachengeta mapepa aya ndaura ina ndokwaanogara kuna baba ndiye anga akatochengeta mapepa iwayo. Akaona nyaya ndotaura kuba kuti baba ndi baba wani wenyu, asi baba wenyu anga ine mudzimai. Defect yekuti mai wenyu akadii akarambana na baba wenyu aibva atora zvake. It means kuti uku kwasara zvinako zvababa zvaakatora zvake, mai wenyu hasina claim zvake wakatora. Saka baba pasara nezvake, paarora futi mwe mukadzi waarora iyeyo ari in charge. Charles haana chiro, Joshua haana chiro. Saka momurasa ere ngekuti haana chiro? Yes. Ndosakuti chinhu chenyu zvachiri kuda kumana hachichida kuti tine munetsane naCharles, chikuda kuti go and sit down. Iwe Charles awaningi navakwa kana muri kudhautana here? Muri kudhautana here? Kana musiri kudhautana ka chiitai chinhu chimwe chete. Unless kana muri kudhautana endai kuDNA muona kuti wako Charles muningi nachaipa on 4 ndiye ndeupi. Because I'm doubting why mai akaseparate kuti iwe usare. Ndopane wari yangu kuti why mai akati iwewe usare iwewe wangu ngatiende asi uyu ngaasare. Why? Ndiye mukuda mumuromo wake. Aiwa, saka iwe chinitaura uyu sei akasara imwe mwese muchienda. Uyu akasara kuti anga asina pamwe peuchikumena. Saka taudi uchisara weigara. Iyoyo yamutaura yekuti chakati nenyaya kuti hauna kugara. Imimi dai anga ine kugara, saka pamusha apa zvimamaenda mese papada kusarari. Musandinyeperera taizoroma. Saka makati kusara kwaita ndiye mushando wenyu. In other words, hamuna kusara kumusiya muri kuti nekuti mwana wepano makamusiya muri kuti mushando wenyu. Because if you are telling me kuti dai anga asipo ari kwake taizotsvaka taizona zvekuita kutsvaga mushandi. So kusara kwakaita it means kuti ndiye akaita mushando wenyu. Because anga asina kokwenda. Alright, asara ipapo zvimaiziva kuti haana chiro. Maimupeiwo chisho maimupaiwo nacho chekubatsira kuti agare pamba kwavo. Maimbomuendesera here kana shuga kana mafuta ekuti ndiwo kuchengeta zviro zvedu. Makambomuendesera here sauti kana shuka yekuti mukoma ndiye muri kugara paumba. Tinoziva kuti hamuna chiro ba. Hamuna. Why? Anga akushanda kuvatro company. Ndinenge kushanda kwake. Imimi chamakaita kwaari recognition yekuratidza kuti mukoma ndiye muri kuchengeta musha chii saka makamboita. Whether ari kuwana kana asi kuwana. Isusu Because hapana. it seems every time baba mukuya kubawo mamuzi kuya good faith ba kwakuya kufight. Because vamauya mapedza kuya mukuya nyaya yekuda kusheya minda. Ende pamuno kuya mese muri kuya muchipfura murari. Chiri kuti musawe nekubatikana naye apa chii apa. Aiwa, mamba mumba, munda maumba here. Waida urima mukicheni. Minda tasaitasiyana, minda taiti kushandisa taiti munhu anoda kurima anorima. Ndosaka ndabvunza kuti iwewe wati waoda kurima, ndakabvunza kuti wakamborima futi here ikoko? Ukati hauna. Wana mukoma wako pane akamborima here futi ikoko? Hapana. Saka muri kuti ishe Paari kutengesa pacho iye wacho haana kutombokurima, uri kurima 8.5. ndiro anokwanisa semunhu asina chiro.
Saka takati ngaigare yakadai tichauyawo tiiswa masunflower edu. Ini zvamakuti wakomana. Regai sabhuku ndani. Ani vana vere kudura. Ani vana. Isu ukatizwe. Achazopa wanaotengwa. Yes. Right, pakauya mukoma wamucharisi ava vakasvika mumbashuwa nevanhu avo vauya tokubva munhu wacho zichapa ndauya nemukomana nawo ndotsvagawo land ndikati ina handina land zvikanzi mukomana une land ndikati une land manje maziro anoita ndeye mhuri saka zvida kuti mumbodini zvikanzi wakauya kuti musi wa2 zvikanzi by musi wa6 of January munofanira matitaura tikati tichada wasanganisa semhuri ndinatse kumbonzwawo nhoroondo nzvimbo yacho bhozi ndakazoiswa asi pane vakuru vanotsakusiwa ndimboona newafanha wacho wasara saka tiri muurongwa hwekuita tsvagiridzo idzodzo paimso takaita nhasi 2 3 nditozwa kuti pakutocherwa makomba efenzi vandashaya kuziva kuti yazofamba sei nyaya. Saka amunozombotaura navo? Handina kuzombotaura navo. Okay. Saka since mama tanganya kutaura chiendai mogare pasi. Plus pamusoro changamire nyaya yacho yari kuita futi avo vari kuvhileji kwangu asi minda iri kuvhileji kwasabhuku Nyakatsapa. Saka wamboda kuunganidza sei minda yachizwirira kwa sabhuku Nyakatsapa ndakatongoti since sabhuku Nyakatsapa ndatomutaurira iye anga amufundira ku sabhuku Nyakatsapa kuti ndichasvika kumba kwawo ndichivaudza asi handi futi makazosvikira pasabhuku Nyakatsapa kwacho futi hawana kuenda. Ndakangovafonera kuti unouya saka ndisati ndazoenda ndo sabhuku vavakazouya vakuti tuyakugowa minda ndibva ndavataura kuti sabhuku imini makugowa minda yakagoyiwa ndibaba wangu kugowa nhaka munhu akasiya agowa nhaka yake. Sabhuku akati ada kugowa minda ndiani? Ndi sabhuku Nyakatsapa. Ndiye akada kugowa minda? Ndikati imini makuuya kugowa minda yakagoyiwa kare ndibaba wangu yandakapuwa maupinda papi apa nyaya yanga yabva kuhaikoti imimi makuda kumira saka makuda ovharedha zvakataura nehaikoti rini saka imimi plus mungadai mauya mundibvunza kuti zvakamira sei kwete kungotanga kuuya mane decision ndobva wakabva wangodzokera kumotari vaenda nevafanira zvekutaura nevanimina kuti basi takabva taenda kunongedzerana nomedzera vari wega. Izwai bamwe imi pamakagara navo vapepanokupai akakunyoreka haana kunyora hake basi asi mhuri yekwamaine inoziva zvese. Saka iyo pamukoti iyese haina ivo vavanimina wangu chimwe chinondinesa ndechekuti that was 2011 baba akararama pese wakamboita attempt yomboti baba madi kuzotionawo baba aiwapindura verbal pafoni kuti minda ndakatopa wangu wandakasara naye imimi hapana cheni but iwo ndosaka wakamirira kuti afe kuti wazodini wazoti hapane pasina witness ndara haasipi but wanga wari dai paine will redbatsira dai paine written document rakanyorwa nababa rekukupa minda raikubatsira asi chakanyorwa chacho nababa hapana. So it's your word against their word. Iwe ndazwa kuti ndiri kuona kunga iwe ndiri kuita namainini iwe Charles mainini uri kuti iwe nezveminda iyo mainini atoka kuti minda ndeyako baba zvese naanini asi baba aitaura kuti minda ndeyake ndakapa mukoma wenyu zvese vanotaura kuti minda ndeyake. Mainini wacho vari vari kutsonza saka makuseni vatonditumira mapepa nemunimina wangu vatasangana pawatsonza. No, because nyaya iyi zvaita mainini atopinda sewitness because ndiye akagara nababa ende the fact yekuti ndiye akubudisa nematsamba emadivorce nechii zvese nemichato yamai wenyu it means ndiye ane mapepa akawanda ende mainini kutaura kuti andisida kupindira nyaya because baba wenyu akanditora kuti minda ndapauri because wana wamainini waripo here panapa vane ari kuuk vamwe 2 ndo vari kutsonza umwe ari 3 vari kutsonza. Oh, iwe urudhira nemadiaspora all right because munokona
question yangu kwandiri kuenda. Waenda kubvunza wana wamai nini? Muri kuona here kwandiri kuenda? Kuti sei ndiri kubvunza wana wamai nini? Tonofanira kungorora po. Because wana wababa. They are also entitled to this land. Saka waripi? Ari weekend ari kuchera nyama ndikuri mamesage yake mtumiro wa Toyota hapo wananya warasika papi baba ngasi kadini utomboona baba izongeze muri 2 question yangu iri pekuti ndati ndiri kudawo wana wamai nini apa because wana wamai nini wana wababa futi they are also entitled to property yababa because iminda yaisi ya mai wenyu baimi minda yababa saka baba akabara wamwe wana na mai nini wana iwo wari entitled kuti waone share paminda iyoyo zvokuti nhasi unowana vakatondoda kuwaka ipo papo hapana nomunambidzana because property ndeya baba haisi yamai wenyu saka pana asipo tiri kuwadawo wana iwo wamai nini tizwe kuti vari kuti iwo nelendiyo because one chekuita nelendi tichesera we are in agreement about land ndeya baba anizo wana wamai nini hawasi waningina wenyu saka sei muri kuwasiya kunze muri kuti mimi ndimubazi munofanira kushaya minda ndosaka ndotika iyo zviri tada kuti manje iyo wachiwepo mese muripo mwamati pa agreement kuti mafungei manje kana makusheya vatazwa kuti vari kusheya wangani kunokomana 3 kuno muri 4 saka which means kuti muri 7 wana wada kusheya chii wada kusheya land iyo 2 hectares saka zvako amuri manje kuti chidivide yakuti land iyoyo haina andisuita basa iro andinoita basa iro because kana inyaya yekuti yeku distributa inzi estate andichapindi manje makutenda kupiko civil division uko munodeclare chi endea muone master of the high court mudeclare estate yenyu yababa wenyu madeclare estate yababa wenyu muhamanyora list yenyu mabeneficiary manyora list yenyu mabeneficiary then ndiani executor we-estate ubva achuzwa from among you then moshare property yani yababa wenyu ndikuti honde yenyu ite sei ipera but then issue since pane chachapo paground anditi chiende mugare pasi sabhuku nyakatsapa sabhukani kudzunga chigare pasi nemhuri idzi but musasiye wakomanawo 3 wamaine muita meeting nawo muhamati zvamawirirana ipapo nezvakatoitwa nemurume uyu kare kuti maakuita sei then decision iyo sabhuku muhamani taura kuti mawirirana zvakati. I want all those things to be in written form andisuda verbal. Ndoda kuti zvinge zviri nditi bambo zvisi zvamutaura bambo yese kuzi anga aripo pamaitaura nababa hapana anga aripo chakanyorwa hapana asi chiendei mudeclare minda zvese izvi declare zvese izvi maimuvhobos ese then muwazoshewa zviri pamutemo nyaya yenyu ita sei yopera uyu imi bambo ndosaka ndati meeting haiendi sabhuku kudzunga nasabhuku ane nyakatsapa chibva maenda kugara pasi nemhuri idzi garai nawo pasi so that mudiscuss nenyaya yeactivity iripo yakanga yakonzereswa nechii neuyu muite come up with a decision. Asi uyu haachakwanisi kuti sei bambo hamuchakwanisi kuendesera mberi muchipa minda kana kuita sei mirai everything mirai kusvika nyaya ita sei yapera. Asi for zvatotaura zvefenzi nechii zvomunotaura mamaita zvedevelopment go and sit down nanyakatsapa nani nakudzunga newaningina wenyu then you decide way forward nechii nezvo then let us know. Andizvo next question. Doji Padora
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,